mkoma magruba taka hayo taura mani Critical babe. ngati ndichigeza mbazi makuseni ndakatononoka ugwashi vaisa radio pa full blast izo vanga vachida kundibata naye vangosvika topa ndobva vapinda una munhu ari kugeza ndikuziva vakapfeka nedress iya ndazoshama mabhandi vakusunungura maiwe ndaita noise vasvika pedo ndobva vandididzvi pamdiki mava munhu mukuru man take it easy ukoma ndazokundikana asi vatendisa taura mani ndakugara inhaka musati mafa ndokumbira musandidzosere kumusha ngaza vanditi ndoda ndosvoda kutaura here koma ndinoda asi ndapota musandiponda ndofa ukoma ndazokundikana asi vatendisa taura mani ndakugara inhaka musati mafa ndokumbira musandidzosere kumusha ngaza vaita zvekundimanikidza vaita mhepo ndoyangovashandisa ndisatani chaiye apinda mumusha mukoma ndingaite kana mukandisvipa soro ndazokundikana asi vatendisa taura mani ndakugara inhaka musati mafa ndokumbira musandidzosere kumusha ndingaga onkila mani vaundiwelasi trudakabachi chips abusing critical